Regaili kukwazike msalaba wa Yesu. Amen. Mwari wakanaka regaili nemekeze mutungamiriri wesu. Vana baba nana mai nzwai kugamuchirwa the board of the church elders nzwai kuremekedzwa vafundisi vese vari pakati pedu kuri sei overseer vedu overseer chaja kusara Jesu. Amen. It's okay. Chada nishubire evangeli kubva kubhuku ya 2 Kings madzimambo echipiri chapter 8. Chapter 8 from verse 2. Madzimambo echipiri chapter 8 from verse 2 ndichaverenga. And the woman arose and did after the saying of the man of God, and she went with her household and sojourned in the land of the Philistines for 7 years. And it came to pass at the 7th year's end that the woman returned of the land of the Philistines, and she brought forth to cry unto the king for her house and her land. And the king talked with Gehazi, the servant of the man of God, saying, Tell me, I pray thee, all the great things that Elisha has done. And it came to pass, as he was telling the king how he restored a dead body to life, that behold, the woman whose son he had restored to life cried to the king for a house and a land. And Gehazi said, My lord, O my king, this is the woman, and this is her son, whom Elisha restored to life. And then the king asked the woman, she told him. So the king appointed an officer, saying, Restore all that was his, and all the fruits of the land, since the day she left the land until now. Tinamati. Uchene wakatende nato. Tinogudza zita renyu kuremekedzai manero ano. Taurai kuupenyu wedu. Shoko renyu ngarititsuure ritidzidzise nekutigonesa. Muzita ra Jesu Kristu Nazareta. Amen. Yandaverenga iri kutangira pakuti muprofita Elisha wakaprofita nzara kuti munzvimbo munyika muchange muine nzara for 7 years. Ndokubva ataura nemukadzi weShunemi kuti Mwari ndozvavandipa kuti muchaita nzara, saka iwe suduruka ibva pano uende kwauchero kwauchandogara uzodzoka after 7 years. So message yakapiwa mukadzi uyu bedzi, vamwe havana kupiwa that warning. Maybe nekuda kwokuti muprofita akachengetwawo pamba pemukadzi muShunemi, saka anenge kaprofesi kane kafavor mukati. Because Elisha semunhu waMwari waigona kushedzera kudunhu rese kuti hama dzangu vanoda kusundurukai kune nzara, asi Bible rinoti wakataura one on one, wakataura nemukadzi weShunemi nekuda kwechikamu chaaiita muushumiri waElisha. So ndazvidiscover kuti mukunamata Mwari tingangodaro kuti tese tichinamata Mwari mumwe chete, asi kune vamwe vanoerenwa nyasha dzekuti vane nyaya dzavanoudzwa dzisingaudzwe vamwe munyika, muupenyu kana pamabasa. Iyoyo vazhinji tinogona kuiti favor, but pastori iyi haisi favor, kuritena zvakanaka zvaangaitirwa nemukadzi weShunemi. So zvapachena kuti Mwari unopareta nenyasha nekungowanirawo vamwe favor, pane dzimwe nguva unopareta maringe zvaunoita kwaari. Mukadzi muShunemi wakabika wakabaka, Elisha paaipfuura achidya achienda kwaari kuenda. So Mwari pavakamupa chiprofita chenzara akava nemoyo unorwadziwa kuti mukadzi uyu angatambure nemhuri yake nenzara kana akambotambudzika neushumiri wangu. So pane nguva yekuti zvimwe zvinoitwa naMwari kune vamwe vanhu usavudza kuti munonamata zvakafanana sei Mwari vari kukujamba. Pane zvimwe zvinogona kuitwa nevamwe zviri an extra mile, nokuti Elisha haana kupfuura nepamba pemukadzi weShunemi. Bible inoti waipfuura nenzvimbo yeShunemi. Nzvimbo it means inzvimbo yaigara vanhu vakawanda, asi mukadzi muShunemi ndiye akaona munhu waMwari need ndokubva apa munhu waMwari zvaakaita. So Elisha haana kusvika munzvimbo yeShunemi achitsvaka mukadzi muShunemi, but waipfuura nenyika nenzvimbo neguta reShunemi. Mukadzi uyu ndokubva aona ndokuita zvaakaita. Saka nedzimwe nguva the door is open for everybody, but hasi munhu wese unoita. Aipfuura nepaShunemi, mukadzi muShunemi ndokubva aona. Vakadzi muShunemi vanga vakawanda. Inzvimbo inonzi Shunemi ine madzimai akawanda nevarume vakawanda, asi kune one akangoona. Saka dzimwe nguva munamato wangu kuti Mwari atiwanire unyasha, tiregere kudarikwa nerimwe ropafadzo rinodarika muguta tikatadza kubata nepauri. Shunemi inzvimbo yakakura, asi Bible rinoti kwaiva nemukadzi muShunemi.
So pari kuuya the prophecy about drought iri kuuya, Elisha unotaura nemukadzi ndokubva muti for 7 years kune nzara ichauya. Chimwe chinhu chandisitsa apa ndechekuti Elisha haana kunamata kuti mukadzi aregere kuaffectwa nedrought, but akamupa advice nekuti suduruka, nekuti ukaramba uripo even prayer cannot save you. Pari kudiwa a word of wisdom to guide you. Namo ndekunamatira nyaya dzese nedzimwe dzisinganamatire dzinongoda uchenjeri. Wisdom is good to be prayerful, but there are times that we need mweya mutsvene kuti ataure atipe mazwi euchenjeri. Elisha ainzwa Mwari, aiva neukama naMwari, but haana kunamata kuti drought ipere. Akapa munhu mazwi ewisdom ekuti suduruka drought iripo. Kuti Elisha ane ukama hwekuti anotonzwa kuti izvi zvinamatirwa, izvi zvinotizwa. Ipakutiza apa meno wandiri kuchallenge because ndenge tine mfungwa yekuti you must have confidence in your Lord. Kana chese chauya unomira naMwari wako. Ukaenda kubhuku yaMatthew chapter 2 uchanzwa Joseph achitoudzwa nengerozi, torai mwana mutize nokuti Herode ari kuda kuuraya mwana. Mwana ari kunzi Joseph tizai naye ndiJesu wamasimba ose, ari kunzi ngaambotiza. So there are times that munhu anogona kuva aine confidence yake but aine ignorance muconfidence, kuti ari kumira panyaya anofanira kusuduruka. Nekuti nedzimwe nguva pamunenge wakangorerwa mudhokotera kunzi kana uina Mwari unoramba uripo, pachero chauya Mwari wako unokudzivirira. Inobva yati Joseph akanzi tizai nemwana, mwana wacho ari Jesu. Elisha anonzwa Mwari ari kupa warning mukadzi weShunemi, kune nzara ichauya, imbosuduruka, kwete kuti imbonamata, suduruka. So akasuduruka kubva munzvimbo iyi akaenda kunogara kuvaFilistia for 7 years. Ndokubva azodzoka after 7 years drought. Kuti akateerera mazwi emuprofita akasuduruka muguta. Asuduruka drought yapera akadzoka, but paari kudzoka ari kuda kupiwawo imba yake, kudzorerwa imba yake restoration, imba yake neminda neland. So akandosvikira kumba kwamambo. So pandatanga kuverenga ndopanditsanangurira kuti achisvika kumba kwamambo, mambo vanga vakatogarawo naGehazi aiva muranda waElisha. Mambo naGehazi vane nyaya dzavari kukurukurirana. Mambo ndovanga vakubvunza kuti mbonditaurira zviri outstanding zvinoshamisa kwazvo zvakaitwa naElisha muprofita. Ndofunga pakataurwa minana yakawanda, but the outstanding one yavakasvika vachitaurwa ndeyekuti hanzi Elisha ane mwana wemukadzi wemuShunemi anga akafa, waakanamatira akamuka. And apa ndinorespekta Gehazi a little bit nekuda kwekuti nyaya yemwana uyu wemukadzi weShunemi haina kungotangwa naElisha akaenda kunonamatira mwana, asi Elisha akatuma Gehazi netsvimbo, akati enda unoleya tsvimbo yangu paari, mwana uyu anoita zvakanaka. Gehazi paakatumwa akaenda, hapana chakaita. Saka paari kubvunzwa nemunhu namambo kuti mbonitaura zvakaitwa naElijah, haasi kuinkludawo kapati kake kuti ndaivawo muchikamu zvinhu izvi, nokuti vanhu vazhinji vanotora credit. Ndakati ndo zvakaita kuti Genesis Mwari vapedzisire nekusika munhu, ivo vachida munhu. Mwari vanoda munhu zvekudaro, asi pakusika nyika vakapedzisira nemunhu. Why? Nekuda kwokuti vanozivawo kuti munhu anotaurisa. Ndikatanga nemunhu anozonyepera vanhu kuti makomo aya tatatotaurawo naShe kuti paite ozava vanhu vanoda credit muzvinhu. Dhamu muri kuona apa, dai pasina road pane dhamu apa, patakazonamata. Saka tine zvimwe zvokuti hakuna anogona kunongedzera kuti iyi minamato yako kukutsanya kwangu, takawana zviripo. So Gehazi akatombopiwa mukana kuti enda netsvimbo unonamata nemwana ugodi, akaenda zvikaramba. Nyangwe mwana uyu akamuka, Gehazi aigona kuvhara kana kunyepera mambo kuti ndakatanga ndatoita intercession. Kuzoona Elisha akumutsa mwana, intercession yanga yanzwa. That ne 2-3 hours tiri muprayer. But ndinofara kuti Gehazi paakatumwa zvakaramba, saka yakaitaurike. Because dai zvakashanda, munana wainetsa waidivide waiti 2. Nedzimwe nguva Gehazi aigona kushedzera kuti hakuru pawo hapasina, saka anga atotuma inini. So vari kukurukura namambo, imbonditaurira zvakaitwa nemunhu waMwari, zvikanzi kune mwana anga akafa akamutswa. Vari pakati pekutaura ndo pakapinda mudzimai muShunemi akabata mwana wake ruoko.
Gehazi ndokubva ati mambo, nyaya ndiri kutaura haisi nyaya inongotaurika bedzi, inooneka, inobatika, intangible. Ava ndo amai vacho, uyu ndiye mwana wacho. Kurati nyaya yakabva pamazwi pakutaurwa ikasvika pakunongedzerwa nekubatika. Izvo ndo zvakabata mwoyo wamambo nokuti inyaya yakava neevidence. Evidence iyoyo ndo yakava push factor kuti mambo achigona kudzora zvese zvaamai ava. Nokuti nyaya yakamuitira zvakanaka kwete senyaya bedzi, but yaiva neumbowo hunobatika. Manhero anhasi ndoda kushumira pamusoro peumbowo hunobatika pane zvaunochema. Mwari wedu ane tsika yekuona nyangwe pataurwa samambo ava. Matthew 6:6. Kana makunyengetera pindai pakavanda muvhare dhoo. Mwari anoona zvamunoita uchakukomborerai. Iyo teaching ndeye prayer, but iri kundiratidza kuti reward haisi mumashoko, iri mune zvinoitwa nechiri kutaura mumashoko. Ini ndoda kudownloada pese pandinoshumira kuti zvinyatsonzwika uregere kubhodza. Nyaya ndikutaura yakafanana nekudai so. Mukomana akapfimba musikana akanyatsotaura ndoda kutokuroora. Iye musikana nyangwe kuroorwa achida anogona kuramba. Ukazodzoka after 2 years unosvika akaroorwa. Zvokuti kwese nekuti zvandaitaura 1 ndopaachakudzwa kuti handakuramba kuroorwa, ndairamba chaitaura. Why? Because iwe uchitaura iye anenge achiona chiri kutaura kuti kuroorwa ndoda, but apa panonyura muna. Ndokana ndanyura kai kunonyura zvishuwa. Saka vanoita vachitarisa. Utaura mazwi akanaka, but utarisa muno wacho kuna kuti tombomira. Kurati kana musikana akamaster atiyo yekuti haangotorwa nemashoko, but anotarisa pari kubva mashoko. The same with God. Amen. Matthew 6:6. Kana makunyengetera pindai pakavanda, Mwari anoona zvamunoita kwete zvamunoitwa. Nokuti tine vanhu vane tsika yekuchema kuti Mwari tarisai zvavari kundiita, tarisai vanhu vandimukira vazodii. Iye manje anotarisa zvaunoita kwete zvaunoitwa. Kuvengwa haisi garanti yekuti Mwari anosaiti kwako. Mashoko anotirwadzei kuti mavhengero anoitwa nevanhu Mwari munotanganyarare pasituation yangu. Anotonyarare kuti anotarisa zvaunoita despite yezvaunoitwa. So mambo nyaya yavabvunza iri mudariro remupalasi mamambo ndeyechekuita nemwana uyu. Saka pavangopinda bedzi, Gehazi nyaya yakabva obva anzwa kusununguka kuti mambo isu hatingotaurira ava ndo amai vacho, uyu ndiye mwana wacho, zvibvunzirei mega. Kurati nyaya yakatransfeya kubva pakunzwa ikasvika pakuoneka nekubatika, zvikapusha mambo zvikavapa confidence nokuti pane evidence yekuti varopafadze nekudzorera zvemukadzi wedu nemi. Bhaibheri rangu robva rati kutenda kusina mabasa kwakafa. Iko kuri kutenda, but kuri muklasi yezvinhu zvakafa, ende zvakafa hazvina life. Yeti but kunotonzi kutenda kusina mabasa. Kurati kutenda chimwe chikamu, mabasa chimwe chikamu. Zvoroti munhu akangotenda bedzi pakashayikwa mabasa, ari muklasi yezvinhu zvakafa, ende hapana chinoita, iye ari mutendi. Ndipadzogorore. Kutenda kusina mabasa kwakafa. So ndikabvisa mabasa ndinosara nekutenda. But nonanzi ikoko kutenda kwacho iko kwangofanira nekuti hautendi, nekuti hakuna chinobuda. Iwe uri mutendi. Saka dzimongona mwana uzvoona kuti pavatenda apa ndiripo, but kumabasa hahako. Saka kusero hakuna futi iriko. Yobva kuti achichininamatira zvinhu zvangu zviite, kutenda kusina mabasa kwakafa. Hazvisi kusvitwe futi neprayer. Prayer hasi mabasa. Isimba raMwari riri kunamatirwa, inyasha dziri kuuya pamusoro pako, but pane nyaya what you do. Saka muchiona tinotora nguva tichiparidza tozonamatirana, kureva kuti chikamu ichocho ukachipotsa ichi ndikazokunamatira unoenda futi kuzero wakanamatirwa. But mufundisi wacho ndofunga havana kana power man. Things are not changing. Secret ye change nezvinhu zvinobatika mulife mako
is what you do. Kwete chechi unopinda type ya pastor wako zvaunoita. Mwari anoona zvaunoita chakuropafadzai. Haina kuti Mwari anoona yaunopinda. Bozo unoona pedzera wachinja nechechi yacho. Nezvatakaona munhu akachinja chechi hachinje Bible rashandisa kwaakabuda. Kurota atobuda pachero ndine nharo patari nyepe. Anorinzira kumberi. So ndinotara pamusoro pechinhu chinonzi evidence. Kana mukaenda kumataredzi mutsvanya yechitongwa, Majesty tukaona akupa sentence anenge awenya umbo evidence iripo. Vakuru munobvuma here kuti makarepa mwana uyu? Vakuru bva vatanga kuchema uchizvirovera pasi. Majesty tamboti avabereki mudhara achemayo hatizodaro vanhu vakuru yapera. Zvinonzi kana mapedza kuchema toda umbo. Ukawedzera kuchema monzi remanded in custody. Tozokuda usingachemi kuti tipedze nyaya iyi. Ukangochema chete haipere tokuvharira futi. Kuchema kunoita kuti udzwirwe tsitsi kwete kuti nyaya ipere. Zoti Mwari akakutarisa seanonzwa tsitsi newe, but nyaya yacho haipera. I take it as I love examples. Say wrestling ndo kwatakamboiona tese. Wrestling kana unachirovana ari madoubles. Mumwe wako ane kodzero yekupinda kana wanyanyorohwa, but anomupa kodzero dzacho ndiwo uri kurohwa. Unoti wanyanyorohwa pai ukanyanyochema haatenderwi kupinda. Ukanyanyokuvadzwa haatenderwi kupinda. But uchirohwa uchichema uchikuvadzwa unoswedera kune mumwe wako. Kuti unotambanudza ruoko. Mumwe wako obva akurohwa kuti apinde. Mukati muri kurohwa, but kuti zvipere unorohwawo futi. So ndiona patoparidza sotenga uri kurohwa neshoko so kuti zvipere. Ukaritendera kuti riri kurove inopera nyaya. Ukarinakurira vamwe haiperi kusvika waritendera kuti apa ndarohwa apa. So wakaipa tsika yaanoita manje, ndakaona wrestling taiona chaizvo. Anokurova wacho akona kuti kuswedera kune mumwe wako anopota achikuzvira kwaari. So chana nyaya yekusebera kuna Mwari, nyaya yekunamata, nyaya yekuenda kuchechi, unenge uchingoneta naye. So wakaipa ndiani kukuzvuva dambokurovera kunoku. Bozo yane tsitsi anowanzopindira ukanamata. Saka wada kuswedera pachechi ubva akuzvuva. So wada kuita zvekuti nzitai pachechi ubva akuzvuva futi. Unoramba urimo muringi, but uchikuvadzwa. Ende kukuvarira muchechi kunorwadza. Boza hatina imwe advice yatinokupa kuti enda kwakati. Muna Kristu munhu ndo mune nyaya. But muna Kristu uri kuiti ndo pane imwe nyaya. So ukaenda pedyo nemumwe wako, kana mutemo uri kuti ukatamadza ruoko anokurova kuti upinde, anokurova wacho kana akangwarisa anokurovera padhuze akakubata maoko. Uyo apinde urorwa mutu. Uzapanonzwa kuti Mwari wacho ndinaye but asikuita. Wakaipa ari kukurovera muchechi chaimo chaimo. Why? Because kapolisi kacho kamutemo kacho iye anotokaziva. Saka anogona kukutendera kupinda chechi, but kuti uite zvinoita kuti zviitike ndo panenge akakubata. Imagine Mwari unopa Moses shoko rekuti taurira vanhu vauraye makwai vaise ropa padhoo. Inyaya yeExodus ndeyekubuda kwavanhu munhamo, but kubuda kwavanhu munhamo kunenge kupa vanhu futi nhamo, kurasikirwa nezvifuyo. And the message iyo yanga yakapfava kumunhu ane makwai 2 or 3. Achangobva mukutenga 1, onzwa mufundisi akaparidza kuti urayai, kuti uyu haana kudanwa, haana kuti tisaitawo something in life. So zvona vhangeri regiving harinyatsoita kana zvinhu zvakaoma. Unozomwe ndikudzorwa mumashure. Une vanhu vaunofungidzira kuti ndo vanofanirwa kuita kwete inini. Why? Because uchangobva mukutambira shoma iyoyo. Saka vhangeri racho rinoita sekunge riri kutorwa newe kwete kukurwira. So amai vapinda vakabata mwana ruoko, mambo ndokubva afara. Gehazi ndokubva ati mwambo wangu yandiri kutaura ndeiyi, ava ndo amai, uyu ndiye mwana. Kurati ndaakupresenta evidence yenyaya yandiri kutaura. Amen. So evidence yezvese patinopinda muprayer, sometimes wakaipa akanyengera chechi kana kuti vanhu havana kuziva kuti chinomuvha Mwari manje haisi nyaya yako,
inyaya yake. Alright, bila nzogorore mushi. Nyaya yake ndiye kuti akakupa solution through Christ. Kristu. Ukashaya Jesu, ukanetseka steri kukachema kuna Mwari. Chinoita kuti asanzwe, anofanirwa kunzwa Kristu ari mauri, achimirira iwewe. Mukadzi anonzi Hagai nemwana wake Ishmaeri vari murenje mugwenga reBheersheba vachichema. Mwari vakareleasa message through an angel. Ngirozi ikati kuna Hagai, Hagai nyarara kuchema. Nokuti Mwari vanzwa kuchema kwemwana. Samubvunzo ndokubva wati ane volume yakakura ndiani, mwana kana kuti amai? Vantu kana vachichema kamwana naamai vakura, anganyanya kuchema zvinganzwi kudenga ndiani? Taamai. But Bible rinotobuda pachena kuti nyangwe muri kuchema muri tu, iwo uchiregera kuchema nokuti Mwari vanzwa kuchema kwemwana. In other words, kwako hatisimbonzwa. Kana vantu vachichema denga roburuka roti Mwari vanzwa kuchema kwemwana, ura rasarudza kunzwa. Sei vanzwa mwana asina volume yakawanda? Ishmael ropa raAbrahama. So kuna Mwari, what speaks louder than anything is the blood. Zvorati nyaya ya Kristu ikashaika mauri, mazwi ako harevi chini. The church of the believer must be established in Christ. Why? Nokuti Kristu ari mauri ndiye mumiririri, murevereri wezvinhu zvako. Paunopresenta nyaya yako, ngave iye the mouthpiece. Iwo nyango uchitaura nemazwi ako. Saka yachi kana makunyengetera, nyengeterai muzita rangu. Ask anything in my name. Iye azvati tine mazita edu. Kurati in his name taakupinda mahari. I'll give you this example. Ndichita O level kumazuva ku 1994. Tatine misikanzwa kwazo kuchikoro saa takambonoba makerotsi mukateni. Headmaster ndokubva wapiwa list zita revanhu vaba makerotsi. So taidzidzawo futi nemwana waheadmaster mazuva acho ainzi Tapiwa. So takuenda kunorohwa kuofisi, takangoronga tiri murodi. Iko kuba kwakaipa but nemarongero atakaita akati nzvengesa program yekurohwa iyi. Chatakaita ndechikuti tega takatoziva kuti pagrupu redu raba makerotsi Tapiwa aripo mwana waheadmaster. Patakaenda manje muofisi takabva tati Tapiwa ngaatange kupinda. Bozi vaida kurohwa one by one muchipinda. Takagona kuseta team tikati Tapiwa enda kumberi. Koza mudhara akatarisa marongero anga aida kuti maruzvambura ada kutiita nechapinda muofisi. Ndo pakati chibva shedza umwe wako titaure nyaya chimushi. Takatozati yatopera kwanzwa kunzi shedza umwe wako. But taifanira kunzi next muchirohwa. But takagona kuseta team Tapiwa kumberi. Mudhara paakaona wake weropa nechamboko chiripo, akati nyaya ida kutaurwa futi. Tauya tikatotsurwa wakomana zvamaita zvina kunaka, zvikazodi makerotsi vada kutotengeswa, chikoro chida kureiza mari, ada kutonosupply kuSPAO. Saka sinzi muri madya mukatotsanangura kuti aibva here akasimba here, takati asemko. Tisi tatatesta garden rekuchikoro. But nyaya pairi panatapiwa. Ndine chokwadi chekuti dai Tapiwa ngasiri muchikwata chevanhu vaba makerotsi paifa munhu. Zvoda kuti nhau yaKristu manje tikamutungamidza kumberi kwenyaya dzedu tinoita sekunga tina chatakatadza. Nekuda kwekuti ropa rake rinoreverera uye nekunatsa upenyu hwedu. So ikashaya Kristu mukati, ikangova yako bedzi, haigadziriki. Mark 11:24, inoti when you pray, believe so that you receive. Kana makunyengetera tendai, uye kana matenda munogamuchira. Ini kare ndaiconnecta prayer nereceiving. Zvikandaverenga scripture iri kuti aiwa when you pray, believe so you receive. Rega nditaure nezvinhu izvi. Mikey, when you pray ndokunyengetera, believe so that you receive. So prayer na receiving achifambidzana. According to the formula ye kingdom yeshoko. Zanzi ununamata, you pray, believe so that you receive. So receiving are connected na believing. Prayer yakanaka chine nyaya panapa nechekutenda
kuti zvinoita. Nokuti ndakaona dzimwe hama dzabva kuvisiting hour kuchipatara tanonoka kupinda zvanzi vanhu vachapinda tikati ari sei vatobva mukunamata naye zvanzi hatina shuwa rikavira ndimanamata ka kuda kuti munamato wacho vaita but kubelieving hapana naiwo vakutotiwo dzinenge zvinenge zvatofamba nepamwe ko yamanyengeterera yacho kunyengetera kunogona kukozwa nekuoma kwezvinhu. Believing inokonzerwa nekuziva nekuva neconfidence muna Mwari nekuziva Kristu nyasha dzake nerudo rwake zvinoita kuti ubvume kuti nyangwe zvakaoma asi nekuda kwerudo rwake atiratidza pamuchinjikwa paCalvary unodarika paketi yeshuga yatiri kuchema. You balance things wona zvakaitwa naKristu. Our faith, our confidence, our believing is in him, kwete in me. Nokuti ndine nyaya dzangu ndapedza kunamata Satani anondizevezera kuti pano wakavhara vanhu kanizuro prayer warova paturi chivharo. Satani anoda kurova inini kuti ndikanganwe zvandakaitirwa inini chivharo chacho ndakadiwa kuno kuna Kristu. Ndikati chivharo muzonge kuti ndikuti chivhayo kwesira waenda kuna Victor ndindavhara vanhu pano papatanamata wakaipa ada kuti tishaiwe believing kana kuti confidence to receive anobva ati aba munini mapureya muri kuita henyu but ziva kuti nyaya dzavo God is not happy. Ari kundibvisa pabelieving nokuti believing must be confidence in Christ kuna Kristu mushoko rake. So tikashaya believing mahari ikangove kuti ndanamata but nezvandinofungawo nekudhauta kwangu nekudii ndoshaiwa believing receiving haiko. Usangane mwana vakuti maprayers ako mashoma ita ma 8 hours kana ma 12 hours. Asi ma hours ari pakata pane believing. Amen. I'm not against many hours but I'm against a wrong formula. Ichakupa ma hours akawanda but asina ma results. You know people they believe in effort more than result. Angaiti patuka wangu daru zvese zvikuite. So kana wanamata ukava nekutenda kuri muna Kristu. So pa prayer yako ngaigumire pakuziva zvawakaitirwa naye wozorora mazviri zvinoita kuti baba vagone kukutambidza kuti kana vakakupa Jesu uri mutadzi what more watengwa neropa raKristu wakufadza baba ndipo unofanira kuva neconfidence kuti zvakuita manje. Munhu akakwanisa kuti ukanomukumbira motikari uchida kuenda kumusha ubva kupa pick up kuita naye kumusha ungazodetseka mumusi ere kumukumbira spare wheel kuti pamwe anozoramba nespare wheel kana akagona mota yacho yese ozotadza nespare wheel. Kuspare wheel unoenda une confidence baba tinotombopiwa ari maroriko saka harambe unati ukanyatsoziva basa rakabatwa pamuchinjikwa naKristu concerning your life kuti uri mutadzi usina kugona chawagona nekuita but Mwari ndokubva vakuda saka izvezvi zvinoita kuti vakuvenge kana vakatombokuda usinganamati kana wakunamata you must have confidence in his love. Amen. Saka Satani hadi kuti uzviziva ada kuti aramba achikudza nyaya dzako iwe kana akudza dzako mudzi kwadzakaendeswa paCalvary chimudza uchienda paCalvary unorivhesa uraiti zvandakaitirwa zvacho. But one thing I know, Calvary is a done deal. Whether the devil likes it or not, Calvary is a done deal. Kana Mwari akakuda akakupa mwanakomana wake Jesu akakufira ukamugamuchira sashe uye muponesi hakuna dhimoni richarivhesa basa rakabatwa pamuchinjikwa. So kana zvisingarivheseke have confidence in him. Wakaipada kuti uve neconfidence nezvauri bonda katsanya 8 days bonda kada human effort in the challenge nawe pakudai so zvinoitwa nehuman effort zvinoita kuti uve nepride usuduritse zvaakakuitira utaure zvauri kuita. Human effort yaita kuti zvichida nevamwe vane zvipo zvekunyora mabhuku vapedzisira vakutinyora 8 ways how to make it. Iye haana 8 ways dzaakaita Mwari akamuwanirawo nyasha but kuti akutsanangurire zvakanaka kuti ufunge kudenga kune nyasha anobva kuti there are 6 steps.
Gadari Zakeo kunyora rake bhuku 8 ways how to host the Messiah. Yet the water no akangone kwa muntu akaziburuka tete kumba. Bakuti vamwagare na Jesu akuvanyorera ma chapters. Amen. Wananu yake kuwa ni onyasha akabvarorwawo kana akudza vamwe manje. Asikanonuzida akakuwa ni kwawo. Zviriko wani Mwari unongogona kupa vanhu nyasha. Yeah. Having confidence in him. Zvinoita kuti paunonyengetera nyaya yako paunoisarenda pane zvaakakuitira, rudo rwake, nyasha dzake, ukuru hwake neability yake. Amen. Ability, I'll give you this understanding. Let's say uri mutauna una mari yekuenda kumba, urungofamba una kana mari yekombi wakasamana kuti wabirwa mari, osakana nehama yako yaunoziva kuti ine mari zhinji. Unoziva here kuti usati wamupa chichemo unotanga nekunyemwerera. Paunongomuona so unotanga nekutomudza kuti beta zvoti anoshaya kuti beta ndei nashaya kuti kumba ndichaenda sei. Uri kumupa confidence iye kuti ndakutoziva kuti ndiri kuenda because kuti unoziva capacity yako nerudo rwako. There must come a time yekuti your prayer life inopa Mwari manyawi. Why? Because vanoziva Mwari wavo vachava nesimba, vachaita mabasa makuru. Unofanira kusvika palevel yekuti uchitaura naMwari, Mwari anonzwa kuti auoneka. Ndovana anoziva baba vake abili kwete sekuti Mwari kana muchizvikwanisa ishe kana kuri kuda kwenyu nanhasi uzive kuda kwababa vako kana muchizvitendera ishe kana nguva yacho yakwana kana kuri kuda kwenyu. Ukaziva zvinodiwa nababa, ukaziva ability yababa kuti Mwari ndiye musiki wedenga nenyika, upenyu uchipo chinobva kwaari. Saka zvaunoda muupenyu zviri lesa than upenyu. So kana akakupa upenyu usina kubvira wachema, chinokuchemedza pane zveupenyu inyaya yekuti wakaipa anenge achikuroera pakona kuti hausingaiti tanga watomboburitsa musodzi Mwari abate shuwa. Imagine mwana wako anoda school fees obva aita 8 hours achitaura newe gurundoro kani gurundoro munoera gurundoro mamakaoma gurundoro kani ochosvika 8 hours dzako anobva fees ishe kana wega akangoita kana awapedza kuti nyarara it's okay ndazvira. There must come a time yekuti munhu unoita confidence. Amen. Because ari rooted muna Kristu. Hama dzangu basa rakaitwa naJesu pakuchinjikwa on our behalf rakakurisa. Amen. Rinodarika zvimwe zvese zvaungafungidzire muupenyu. Akarohwa, akatambudzwa, akapfirwa mate. Inyaya yacho achiitira iwewe. Akava murumbu akashungurudzwa achiitira iwewe. Iwe wobuda munyaya idzodzo woti Ishe onai zvandaita izvi Ishe ndakutsvaka iwani rangarirai mabasa andinobata rangarirai zvandakaita. One zvawakaita zvakanaka, we thank God for that. But hakudarike zvaakakuitira nokuti zvakanakisa kupinda zvese. Amen. Mukadzi aonekwa achipinda mumba uyu agadzira umbowo hwenyaya ndozvapamambo. Saka hanzi amai avaifamba nemwana wavo. Mukadzi is just a shadow picture yechechi nokuti Kristu ndiye murume wekereke. So amai ava ichechi iri kufamba naKristu anova mwanakomana. Ende mwana uyu ane one thing in common naJesu. Mwana uyu akafa akamuka, anamatirwa naElisha. Jesu wandiri kushumira wakafa akamuka. Saka amai vari kufamba nemwana akafa akamuka, ichechi iri kufamba naKristu mupenyu. Ikereke iri kufamba naJesu, Jesu ndiye shoko. Saka mai vasati vataura mashoko avo, Gehazi ari kunongedzera shoko ravainaro anova Kristu. Vane chichemo vanozvauda kurepresenta kuna mambo, but mambo aziviswa kuti aiwa nyaya dziye dzamunofarira muzive hama dzangu kudenga kune nyaya dzinonyanyofarirwa kudarika dzimwe nyaya dzatingataure. Nyaya inofarirwa nedenga ndeye kuona munhu wakatengwa neropa raKristu, ndeye kuona munhu wakagamuchira mwanakomana waMwari, ndeye kuona munhu unotenda munyasha nerudo rwaMwari. Mufunge kunamata hakusi kunyengetedza Mwari kuti achinje moyo. Kunamata kuzvalaina mune zvinodiwa naMwari nokuti akanaka.
Mwari haana mati wekuti anake. God is good all the time. All the time God is good. Hatina mate kuti Mwari aite right. Mwari ari right kudhara. Tinonamata kuti tizve align nemind yake nokuti ndisitogara tiri off track. Amen. Mufunge kunamata kusikunyengetedza Mwari kuti achinje unhu hwake. Kuti andimaka saka munamata so anopedzera achinja moyo kuti ndakufarira. Wakaipa anotipa that mindset yekuti ukaumburuka ukachema Mwari achanyatsoona kuti munhu abhoida akumuda manje. Tinodiwa ufunge. Ende wakaipa hadi kuti uzvinzwe ende uzvizive. Osa mindset ya prodigal son, Luke 15:17. Bible not wakadzoka munjere dzake. He came back to his senses. Akadzokera kuna baba. But akadzokera kuna baba, he was still prodigal in thinking. Nokuti akati baba musanditore semwana. Mwana wako akaba unomchinja senemwe. Chii chibava chepamba penyu. Chibava chekwasipanda. Auyendi kumakombe kuti mabira ari kuita tsana vawo kwapiru chaita. Why? Because what makes a family is the blood, the ropa. Yeah. Character haiunze family. Yeah. Kana pane chitopaketa mwana anonzwisisa. Haugone kumchiwa ugare pana zvangu azvidzwe. Unosungiswa. Une zvaunenge wakutaura ipapo. Kureva kuti mukomana paari kudzoka pamba problem yake ndeyekuti arikuda kutonga nyaya yake semafungiro ake. Haadi kuti baba vamutonge sekutadza kwake. Kumataredzi mhosva kana uchitotongwa iwo kana ukanyepera kudangwe kurizena so kuti ashwa mecha sisi ndakabashwa chikonipa 12 years avatedzere iwewe. Vanoshanda neconstitution kuti inoti kudika na waita mhosva iyi. So mwana uyu atadzira baba nehunhu hwaaita nezvaaita but paadzoka baba vake vari kuti my son was dead now is alive. Kuna kuti kuna baba hazvichaverengwa kuti wanga wakafa but wadzoka. But iye manje mukufa ipo mari kuti pane dzandaitamba saka musanditore semwana. Ende musina kunditora semwana kudaro kachingwa mundipe why because achiri kurodha akamushunga zvichingwa. Kumba kwa baba wangu varanda vanotosiya chingwa. Saka chakamudzora kumba idumbu kwete original mind of the father. So munhu anogona kuuya kuchechi nekuti Mwari unopa chekudya, unopa mabasa, unoita zvakati, but asina kuziva the mind of the father. Ari prodigal in church. So paakatodzoka ndiari anototonga nyaya yake. Iwo baba vane chikafu chavanotobika mumba, vanotouraya mombe. Vatone ropa yavada kumupfekedza, vane ringi vada kumupa, vane bhutsi vada kumupa. Iye musanditore semwana. Why? Nekuti haasi kuandastenda kuti ukama huri muropa kwete mukarekta. So munhu kana ava mwana waMwari akagamuchira Jesu, uri mwana waMwari. Saka uchiona pa the Lord's Prayer Mwari vanotoziva kuti uri mwana wangu unogona kutotadza futi. Saka pa the Lord's Prayer mutanga vati baba vedu vari kudenga, tipewo chingwa chedu muzoka kuti tiregere zvatokutadzirai. Munototadza muri vana vacho kutadza kuite muEdheni kunokuita mwana wacho atadza. Saka utione munamato wako wemwana anotadza.